Nyoka yemabhunu anozivikanwa kunzi is one of the lieutenants vaisapota anti-2030 movement. Vaisapota vanhu vakaita sana Kuprebo Mushokeza, vaisapota Zimbabwe opposition vakaita sana NELSONCHAMISA, and he is known kuti he is a real threat to the 2030 faction. Panguva ine sekuzivikanwa kwaanoita kuti panguva ine ari mumaoko emapurisa munyika yeSouth Africa, but panguva ine pane nhau dziri kutaura kuti pane madevelopments ari kuitika expedition yanyoka yemabhunu tadzoke munyika yeZimbabwe. Ndomosubscribe like on the bell icon. Timbira pahendo yepresident anti 2030 inobuda nyora ichiti alert pabooster Shoni Mnangagwa pamwechete nyoka yemabhunu sezvamuri kuona buda nyora ichiti Sean is behind the extradition of Nyoka Yemabhunu from SA. They intend to torture him on arrival to force a forced confession, incriminating VP Chiwenga and several generals of plotting a coup so they can arrest them, or they have created false evidence. Doma developments are panguva ine ari kuonekwa kunzi according to President until 2030 or to crash Canada. Nyangwe these claims are not yet verified kana kuti tingatoma solidify kuti ndechokwadi, but panguva ine according to this post which was made by President until 2030 they are saying nyoka yemabhunu panguva ine his extradition iri kutungamirirwa nemwana wemutungamiri wenyika anonzi Shoni Mnangagwa, but panguva ine kuri kunzi upon his arrival panguva ine ari kufanira kufosewa kuti abvume false confessions, panguva ine ataure nhau yakuincriminata VP Kosano Chiwenga pamwechete nemamwe several generals uye ndo vari kuplot a coup against President Mnangagwa, such that after they force him now they can fire or arrest or do whatever they want with VP Kosano Chiwenga nemamwe generals. Ndo madevelopments aripo panguva ine ari kuonekwa they are being created as false evidence against the VP. Comment section petu zafunga aim to live on the chit ichi. Subscribe or like up, the bell icon.